Tinotenda Mwari zvakare mangwanani anhasi atinosangana panguva yekushumirwa kweshoko raMwari. Tinovimba kuti Mwari wakakuchengetai kunzvimbo dzamuri, vana vaMwari, mukati menyika yedu kwese kwese kwamuri, nehama dzose navateereri. Mwari wokudenga ngaakuropafadzei akukomborerei. Regai ndinamate tisati tapinda mukati meshoko renyu. Baba, ndinokutendai panguva yamangwanani ano nenguva yamatipa yokugoverana shoko renyu nehama dzangu. Ndinonamatira mweya wokuzarurirwa, kuvhurika kwenzeve nokugamuchirwa kweshoko mumweya nomundangariro dzavanhu venyu. Komborerai, ropafadzai, batai, sumudzirai kutenda, musimbise chinamato chavana venyu. Batai miromo yangu munizodze nesimba romweya mutsvene, nditaure zvinobva pahana napamwoyo wenyu. Ndinokutendai, komborai vanhu venyu muzita raJesu Kristu. Amen. Nguva ino yatiri kusangana, tinoda kuti tarise kurugwaro rwazvakazarurwa chapter number 12. Tiverenge kubva paverse number 7 kusvika paverse number 11. Number 7 inoti iyo: zvino kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diabolos naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe bwaMwari wedu noumambo waKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi, wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Mangwanani ano musoro wenyaya yandida nditaure nezvayo unoti kuratidzira kukundwa kwaDiabolos, kuratidzira kukundwa kwaSatani. Ndiri kureva kudemonstrata kuti Satani wakakundwa. Upenyu hunoraramiwa nomuKristu panyika yavapenyu hunofanira kuratidzira kuti muvengi wakakundwa. Muraramiro waunoita somwana waMwari unofanira kutaura kune vaunogara navo, unofanira kutaura kune vaunoshanda navo, unofanira kutaura kune vakakukomberedza nevakazvarwa navo kuti Satani muupenyu hwako wakakundwa. Ndiri kutaura nyaya yokuti upenyu hwomukristu, muraramiro omukristu, tsika dzomukristu, mapfekero omukristu, matauriro omukristu, chapupu chomukristu, mafambiro ake anofanira kuti vanokuona vataure kuti zviro kwazvo muupenyu hwako iwe unonamata Diabolos haana chance, Diabolos haana mukana, Diabolos wakakundwa. Pano pandaverenga rugwaro urwu ndaona hondo mbiri dzandanditsaukanise pano kuitira kuti unzwisise. Munyori unova Johane Apostle wakanyora ari pachitsuo chePatmos. Uyu murume unonzi Johane wakafamba naJesu, ndiye umwe wavadzidzi waigara pachifuva chaJesu, ndiye mumwe wavadzidzi akararama nguva yakareba, long after vamwe vaapostoli vafa, iye akasara ari mupenyu, akapedzisira kufa. Unotaura pano achitaura chizaruro chekuratidzwa kwaakaitwa nomweya mutsvene. Unoti kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri navatumwa vake wakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo. Regai nditaure nchiti Mikaeri mutumwa mukuru wehondo dzokudenga, ndiye mutumwa une chekuita nehondo dzaJehovha. Zvino panapa pari kuonekwa mumweya Mikaeri
mutumwa mukuru Mikaeri achirwa neshato rechirungu noti the dragon Satan navatumwa vake vakarwa hondo. Vachirwa hondo iyi toda kuti ndizvizikamwe pano kuti munhu paakasikwa wakasikwa hondo iyi yatoitika. Munhu wakasikwa achisikirwa mukati mebattlefield pakati paMwari naDiablos, pakati perima nechiedza, pakati pokururama nokusarurama. Takaberekwa mukati mehondo yomweya, takaberekerwa mukati mechimurenga chaSatani naMwari. Isu vana vavanhu tisu battlefield yacho. Satani uda kukonesa Mwari patiri, na Mwari uda kudemonstrata kubwinya kwake nokukunda kwake kuburikidza neupenyu hwedu. Zvinhu zvatinoona pavhesi number 8 inoti kurwa uku kwaitika, hondo iyi yafamba. Satani haana kukunda, chekutanga. Chechipiri, nzvimbo haana kuiwana kudenga, nenzvimbo yake haina kuzowanikwa kudenga. Chechitatu, shato huru iyi yakakandirwa pasi. Inonzi munyengeri wenyika yose Diablos, Satan navatumwa vake vakakandirwa pasi. They were ejected, they were thrown away from heaven. Regai nditaurire mukristu mwana waMwari unonamata kuti hondo yokutanga yakaitika. Satani haana paakambokunda Mwari. Satani haana paakambokunda Mwari. Pese paanorwa Satani wakarwa achingokundwa chete. Kudenga wakakundwa, nzvimbo yake ikasawanikwa, akakandirwa pasi. Paunoiverenga pekupedzesera inoti iyo pavhesi number 12, wokoyo iwe nyika, wokoyo iwe gungwa, tarira Diablos wakandirwa kwamuri, wauya nehasha zhinji. Pauri kuberekwa panyika, pauri kuuya mukati menyika, uri kuuya munyika ina Satani, une hasha zhinji. Hasha dzake ndedzei? Ndedzekuti nzvimbo yake yakashayikwa kudenga. Hasha dzake ndedzei? Ndedzekuti haana paakakunda Mwari. Rega nditaure ndichiti upenyu hwako somwana waMwari, rega kurarama upenyu hwokutya Diablos navatumwa vake navashandi vake vaanobata navo. Upenyu hwomukristu hunofanira kutaurira nyika kuti Satani wakakundwa. Haufaniri kurarama upenyu hwokutya Satani. Satani wakakundwa. Iwe uri soja raJesu Kristu, iwe uri buto raJehovha. Hondo yatinorwa ihondo yomweya. Ndine nyaya dzakanaka kwauri dzokuti Diablos wakakundwa makore mazhinji akawanda. Vamwe vanotaura nyaya yekuti wakakundwa 2000 years ago. Ye 2000 years ago ndeyechipiri. Kukundwa kwake kwokutanga ndekuya kwaakakundwa paakatanga kupandukira Mwari. Zvino iwe mwana waMwari, paunorwa hondo yomweya, ibva wazviziva kuti iwe uri paadvantage. Kana uri paadvantage, uri panzvimbo iri nani, uri panzvimbo ine simba, uri panzvimbo yokumusoro. Hauna chikonzero chekumutya Diablos, hauna chikonzero chekutya madhimoni, hauna chikonzero chekutya mweya yakaipa, hauna chikonzero chekutya mamhepo, hauna chikonzero chekutya ngozi. Nekuti Satani muridzi wengozi, Satani muridzi wamamhepo, Satani ishe wamadhimoni. Hondo yokutanga yaakatanga achirwisana naMwari haana kumbobvira akakunda. Saka upenyu hwako hunofanira kuratidzira. Zvaunorarama zvinofanira kuratidzira. Zvaunodya zvinofanira kuratidzira kuti Diablos muupenyu hwako wakakundwa. Zvaunopfeka ngazvitaure kuti Diablos muupenyu hwako wakakundwa. Mafambiro ako zvese zvine chekuita newe zvinofanira kutaurira nyika kuti Diablos muupenyu hwako wakakundwa. Diablos mumarriage yako wakakundwa. Diablos mufamily yako wakakundwa. Diablos pavana vako wakakundwa. Mweya wakaipa pamari dzako wakakundwa. Mweya wakaipa pautano hwako wakakundwa. Satani kudanga rako wakakundwa. Mupurazi rako wakakundwa. Chese chine chekuita newe chinodemonstrata, chese chinoita newe chinoratidzira, chinoudza nyika kuti Diablos, Satani wakakundwa. Toda kuti upabate ipapo kuti attempt yake yokutanga chimurenga
chitanga chake chokutanga chaakatanga kurwisana naMwari haana kumbobvira akakunda, uye hapana paachazokunda. Chechipiri taona Bhaibheri chitiro vakamukunda pavhesi namba 11, vakamukunda neropa regwayana, vakamukunda nokupupura kwavo. Tiri kuona pandinoverenga magwaro aya, ndiri kuona hondo mbiri. Yokutanga ndiyo yandatsanangura, yokutanga paakapanduka Satani akasakunda, akadzingwa kudenga, akakandirwa pasi. Yechipiri ihondo yomuchinjikwa. Regai nditaure ndichiti Jesu Kristu paakauya panyika ino, wakauya kuti aende pamuchinjikwa. Kuburikidza nomuchinjikwa Jesu Kristu wakamukunda diablos. Kuburikidza nomuchinjikwa Jesu Kristu wakamukunda Satani. Bhaibheri rangu rinoti iro, ukaverenga kuna vaKorose chapter number 2 verse 14 na 15, inoti akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvaro, ruchipenda kupesana nesu, akarubvisa irwo pakati pedu, akarurovera pamuchinjikwa, akaparadza vabati namasimba, akavaburitsa pachena, akavakunda pamuchinjikwa. Victory yechipiri kana kukundwa kwechipiri kwakaitwa Satani ihondo yakaitika pamuchinjikwa. Jesu achirembera pamuchinjikwa, achiroverwa. Paulo unoti iye Jesu Kristu wakadzima rugwaro rwaipesana nesu pakutaura kwaro, wakadzima zvinyorwa zvaipesana newe pakutaura kwazvo. Kune zvinyorwa zvakanga zvakanyorwa munyika yomweya zvaiti iwe uchafa uri rombe. Kune zvinyorwa zvakanga zvakanyorwa munyika yomweya zvaiti iwe uchafa uri mudzungairi, uchafa usina kuroorwa, uchafa usina kuroora, uchafa usina kuona denga, haumbofi wakaona Mwari, haumbofi wakaona mufaro. Zvino pano Paulo unoti pamuchinjikwa Jesu Kristu wakarovera rugwaro irworwo rwaipesana newe pazvirevo zvarwo, akarurovera pamuchinjikwa. Pedzozvo akaparadza vabati navana masimba, akavaburitsa pachena, akavakunda mauri muchinjikwa. Regai nditsanangure, rechirungu rinoti akaita inonzi an open demonstration of the defeat of the enemy. Regai ndikupei nhoroondo yezvaitika pamazuva iwayo pavange vachienda kuhondo. Pamazuva ana Paulo vaiti kana kwaendwa kuhondo, kana varwi varwa hondo yavo, vaya vanenge vakunda, vaiti kana vakunda vaitora makapteni, vaitora mageneral, votora mameja, votora masajeni, vese vane nyembe ve-enemy camp yakundwa, vaya vane masimba ve-enemy backside kwe-enemy vaibviswa nyembe, vobviswa hembe, vosungirirwa patambo, vosungirirwa pamabhiza, vofambiswa mumastreets vachisveeredzwa, madzimai achiseka, vana vachiseka, vachivakandira madomasi akaora, vachivakandira mazai akaora. Ndo zvaiitwa enemy kana yakundwa. Inonzi kuburitswa pachena, an open spectacle, an open display of defeat. Ndinoedza kuti chiinini, inobva yati vakatorerwa simba. Rechirungu noti they were disarmed, vakatorerwa simba, vakatorerwa zvombo, vakatorerwa zvese zvavainazvo zvavaishandisa zvehondo, vobva vafamba vasina chavakabata, vachifamba netsoka pasi. Chii chandiri kutaurira izvi ndiri kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari kuburikidza nomuchinjikwa wakakunda diablos. Evidence yokutanga inoprova kuti muchinjikwa wakashanda, Satani akakundwa. Kumuka kwa Jesu kuvakafa, amuka kuvakafa Jesu. Bhaibheri rinoti kuna Mateo chapter number 28 pavhesi ya 19, simba rose rokudenga napanyika rakapiwa kwandiri. Simba rose kunyika yomweya, simba rose kunyika yavanhu, simba rose kunyika yezvingavonekwi nekunyika yezvinoonekwa rakapiwa kwandiri. Satani zvoreva kuti haana simba raainaro, Satani zvoreva kuti haana authority yaainayo, haana chikuriri chaainacho, nokuti simba rose rakapiwa kuna Jesu Kristu. Jesu atora simba kuburikidza nokufa nokumuka kwake, wakadisarma, wakavatorera simba,
wakavatorera zvombo. Satani haasisina simba raainaro kune vana vaMwari vanotenda, vanomunamata mumweya nomuzokwadi. Madhimoni akatorerwa simba kune vana vaMwari vanomunamata Mwari nomweya nomuzokwadi, vaya vanotenda kwaari, vanotevera Jesu nemoyo, vari pasi peropa rake, ndo vanzi kunava zvakazarurwa, vakamukunda neropa raJesu Kristu. Zvonoti vakamukunda nomuchinjikwa. Patinotaura statement inoti ropa raJesu Kristu, tiri kureva basa rakapedzwa naJesu pamuchinjikwa, achipedzisira isu vana vaMwari kuti tirarame upenyu hwokukunda. Nyaya yaJesu yaakaita pamuchinjikwa yakafanana nenyaya yakaitwa naDhavhidha gore riya pamazuva aGoriati. Jesu Kristu unonzi mwanakomana waDhavhidha, nekuti Dhavhidha asvika Goriati achidzova, achitaura zvaanoda, achisveeredza, achitukirira hondo dzaJehovha. Bhaibheri rinoti Dhavhidha warwa naGoriati, akabata chifuramabwe, amuuraya, unogura musoro waGoriati. Agura musoro waGoriati, Bhaibheri rinoti wakafamba akabata munondo waGoriati norumwe ruoko, akabata musoro waGoriati norumwe ruoko, munondo waGoriati nomusoro waGoriati. Yaive demonstration yekuti Dhavhidha uri kuudza vanhu kuti Goriati ndamukunda, tarirai ndakabata musoro wake, tarirai ndabata munondo wake. Ndiri kutaura nyaya yekuti upenyu hwomukristu ngauve nedemonstration, ngauve nechiratidzo, ngauratidzire, uve nechawakabata, uve nechinobatika, uve nechinoonekwa, chinotaura nyika kuti muupenyu hwako Satani wakakundwa, muupenyu hwako mamhepo akakundwa, muupenyu hwako mweya yorudzi rokwenyu yourombe yakakundwa, mweya yorudzi rokwenyu inounza kudzungaira yakakundwa, mweya yorudzi rokwenyu inounza kusabudirira nokusasimuka kwavana yakakundwa, mweya yengozi dzekuramba vana vavanhu vachingochema vachiomerwa, upenyu hwavo huchiomerwa, wakakundwa. Life yomukristu, upenyu hwomukristu, mararamiro omukristu, magariro omukristu anofanira kuratidzira kuti Satani diablos wakakundwa. Ukaverenga Bhaibheri kuna vaHebheru chapter number 2 pavhesi ya 14 pane nyaya inoti iyo Jesu Kristu, verse 14 inoti iyo, naizvozvo vana zvavakagoverwa ropa nenyama naiyewo Jesu wakagovana navo pane izvozvi, kuti nokufa kwake iye aparadze iye waive nesimba rorufu, iye diablos. He defeated him who had the power of death, the devil. Vana rinoti kumuparadza, wakamuparadza. Kuparadzwa kwaDiablos akurevi Satani wakafa, akurevi Satani wakavigwa, akurevi Satani hachisipo. Vana rakashandiswa rinoti to destroy the devil through the cross. NechiGreek it's kartageo kana kartageo, rinoreva kuti Satani wakatorerwa simba, rinoreva kuti Satani wakareduced to zero, Satani wakaitwa bring to nothing, Satani wakaitwa made of no effect. Hana chaachagona kuita muupenyu hwavakristu, hana chaachagona kuita muupenyu hwavana vaMwari. Rega kurarama upenyu hwekutya. Paulo unotaura kuna Timoti unoti hatina kupiwa mweya wokutya kuti tidedere zvakare, asi takapiwa mweya werudo, takapiwa mweya wokutenda, tikapiwa mweya wesimba. Vakristu vana vaMwari vanofamba nesimba reropa raJesu, vanofamba nesimba romuchinjikwa, vanofamba nesimba reshoko raMwari unova munondo womweya, vanofamba nesimba romunyengetero, vanofamba nesimba reshoko, vanofamba nesimba reropa raJesu, vachikunda mweya yetsvina, vachikunda Satani namadhimoni ake, vachikunda mweya yakaipa. Upenyu hwomukristu ngaudemonstrate kuti Satani wakakundwa. Raramiro yomukristu ngaitaure kuti Satani wakakundwa. Raramiro yako ngairatidze vanhu kuti Satani muupenyu hwako wakakundwa. Johana wokutanga chapter number 3 verse 8 inoti iyo, mwanakomana waMwari wakaratidzwa panyika ino kuzoparadza mabasa
diablos wakauya panyika ino kuzoparadza chese chinonzi chinoitwa naSatani. Hakuna basa la diablos rinoita chinhu kuupenyu hwako, hakuna agenda ya diablos inobuda kuupenyu hwako wakaziva chinhu ichi chekuti kubudikidza nomuchinjikwa Satani wakakundwa. Even hondo yokutanga Satani wakakundwa. Haumbofu wakararama upenyu hwokukundikana, haumbofu wakararama upenyu hwokutiza madhimoni nekutiza mweya yetsvina. Iwe somwana waMwari zvizive kuti Jesu Kristu wakauya panyika ino, wakaratidzwa akava munhu kuvanhu kuti afe kubudikidza norufu rwake agokunda diablos, agokunda Satani. Zvakazarwa chapter number 1 verse 18, Jesu achitaura naJohane unoti ndini uya mupenyu wakanga akafa akamuka asingachazofi zvakare, uye ndini ndine makii eupenyu norufu, ndini ndine makii eushe hwaDhavhidha. Kana ndazarura hakuna unozarira, kana ndati hongu hakuna unoti kwete, kana ndaropafadza hakuna unoshurikidza, kana ndavhura masuo hakuna unoavhara, kana ndasimudzira hakuna unodzikisira. Semwana waMwari Jesu Kristu nokufa kwake nokumuka kwake wakavhurira masuo. Pamberi pako pane masuo akazaruka, masuo okubudira akazaruka, masuo okusimudzirwa akazaruka, masuo emari akazaruka, masuo okuroorwa akazaruka. Pamuchinjikwa paakakundirwa diablos, Satani, nyoka, kukundwa kwa Satani kunoreva kuti iwe wasunungurwa kubva mukutya. Zvinoreva kuti iwe Satani hachina simba pamusoro poupenyu hwako, madhimoni hachina simba pamusoro poupenyu hwako, varoyi havachina simba pamusoro poupenyu hwako, zvirwere hazvina simba pamusoro poupenyu hwako. Satani wakatokundwa kare. Jesu haambofu wakakundwa naSatani. Iwe kuburikidza naJesu uri mukundi nokufurikidza. Zvizive somwana waMwari kuti kukunda Satani kwakaita Jesu, kukundwa kwakaita naJesu kwakava kukunda kwako. Victory ya Jesu pamusoro padiablos ivictory yako. Ndambotaura nyaya yaDhavhidha agura musoro waGoriati. Bhaibheri rinoti Sauro namasoja ose avaIsraeri vakanga vakawanda mumabako, vakanga vakawanda mumakomba, vakanga vakawanda muninga. Vaona Goriati akundwa, vakabuda mumapako avakanga vakawanda, vakabuda mumakomba avakanga vakawanda, vakabuda mudzininga dzavakanga vakawanda, vakatanga kutandanisa masoja aya evaFiristia. Rega nditaure kuti mwana waMwari, buda muninga dzokutya dzavakawanda madziri, buda mumakomba ekudedera mawakawanda maari, buda munzvimbo idzodzo dzokukundikana dzawakawanda madziri. Utandanise madhimoni, utandanise mweya yetsvina, utandanise mweya yakaipa. Uri mukundi iwe nokuti diablos wakakundwa. Upenyu hwako ngautaure, upenyu hwako ngaudemonstrate, lifestyle yako ngaitaure, mufambiro wako, step yako ngaitaure, testimony yako ngaitaure, rwiyo rwako ngautaure, pfungwa dzako ngadzikuudze, moyo wako ngaukuudze kuti zviro kwazvo upenyu hwako ngaudemonstrate kuti Satani wakakundwa, iwe uri mukundi nokufurikidza. vaGalatia chapter number 5 verse yokutanga verse 1 ine mashoko anondinakidza anotaurwa naPauro ipapo. Mashoko iwayo kana uchiverenga Bhaibheri unofanira kunzwisisa zvinorehwa namashoko. Bhaibheri rinoti kuna chapter 5 verse 1 yavaGalatia, Kristu akatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba murege kusungwazve nojoko rouranda. Kristu akatisunungura kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba murege kusungwazve nejoko rouranda. Rechirungu stand fast in this liberty in which Christ has set us free. Don't be yoked again into the yoke of bondage. Zvinorevei? Rega ndikutaurire Bhaibheri rinonyorwa namashoko military, rinonyorwa namashoko religion, mashoko culture, mashoko background dzakasiyana siyana. Pano statement iyi yaPauro, it's a military statement. Statement yari kutaura ari kuti iwe mira pa critical position kana uri under attack. Mira wakasimba kana uchirwisa, mira uprotecte, mira uchengetedze nzvimbo yawakasunungura panguva yehondo. Paive nenzvimbo dzainzi liberated zone. Pa liberated zone inzvimbo dzokuti vavengi vakanga vasingachapauyi ipapo.
makomrade nevarwi vehondo vaifamba vakasununguka. Zvese zvaitiwa nevarwi vehondo vaizviita vakasununguka. Hapana pavaitya. Muvengi aizviziva kuti area yakati is a liberated zone. Ikoko tinofamba tine kukunda, ikoko tinorarama tine kukunda. Povo yatofamba nokukunda inodemonstrata kuti pano it's a no-go area for the enemy because it is a liberated zone. Rega ndikutaurire kuburikidza naJesu Kristu, upenyu hwako iwewe liberated zone, inzvimbo yakasunungurwa. Chengetedza nzvimbo iyoyo nokusatya, chengetedza nzvimbo iyoyo noruzivo. Shoko raMwari rinoti vanhu vangu vanoparara nokuda kwokushayiwa ruzivo. Zvizive mwana waMwari kuti Satani wakakundwa, ugorarama muruzivo urworwo, ugofamba muruzivo irworwo. Life yako, upenyu hwako ugopupura, upenyu hwako ugotaura, upenyu hwako ugoratidzira kuti iwe uri mukundi. Diablos wakakundwa na Jesu pamuchinjikwa. Iwe mira in that liberated zone. Stand fast in that liberty where Christ has set you free. Usamutendera kugena ground rakawiniwa na Jesu. Protect the position iyoyo uri muna Kristu. Usamutendera Satani kuripossessa ground muvana vako. Usamutendera Satani kuripossessa ground mumari dzako. Usamutendera Satani kuripossessa ground mumuriyo kwenyu, muutano wako, mubasa rako. Nekuti Jesu Kristu wakamukunda Satani. Nditaura izvozvo, Satani unoedza kuataka maKristu, unoedza kurwisa vatendi, achivapa kutya, achivapedza simba, achivapedza tariro. Bhaibheri rinoti iro, simukai muchenjere, murinde nekuti muvengi wenyu Diablos unofamba achidzova seshumba inotsvaka waingadya. Pandiri kutaura izvozvi, kutori nemumwe mwana waMwari akatowisirwa pasi, kutori nomumwe mwana waMwari asisina tariro, kutori nomumwe mwana waMwari ari kungochema, une mavanga akakonzerwa naSatani namadhimoni ake. Rega ndikusimbise mwana waMwari, simuka ufambe mukukunda kwawakakundirwa naJesu. Simuka urarame mukukunda kwawakakundirwa naJesu. Rega kutendera nyika ichikukunda, rega kutendera madhimoni achikukunda, rega kutendera mhepo dzichikukunda. Satani wakakundwa kare mukati meupenyu hwako. Rega kuvhunduka. Iwe paunofamba, famba nesimba. Walk like an overcomer, walk like a champion, walk like a winner. You are not a loser. Ino haisi nguva yekudzokera kumashure, ino haisi nguva yokudududza, ino haisi nguva yekukotsira, ino haisi nguva yokuchema, ino yava nguva yekurarama mukukunda kwatakapiwa naJesu. Rega kukompromise chiKristu chako. Mira uchipupura kugona kwaMwari muupenyu hwako. Mira uchipupura kukunda muupenyu hwako. Usatendera Satani achiseta pesi youpenyu hwako. Usatendera madhimoni agoseta pesi muupenyu hwako. Mufaro wako haukontrolwi naSatani. Ramba uchifara, ramba uchifamba mukukunda, nekuti Diablos wakakundwa naJesu Kristu. Kukundwa kwa Satani kunoreva kuti Satani murevi wenhema. Chese chaanoita muupenyu hwako hachibudirire. The devil is a failure. The devil is a loser. Hapana paanoronga hondo eanobudira muupenyu hwako. Namavanga aJesu takaporeswa. Mukuru ari kurutivi rwedu kudarika uyo ari munyika. Rega kutendera kusungwa, rega kutendera kutya, kutendera nokuvhunduka. Uri mwana wokukunda, uri mwana wokukunda. Jesu akafa akamuka, nokumuka kwake akamukunda Diablos. Iwe wakasunungurwa, iwe unoporeswa, iwe unobudirira, iwe unosimudzirwa nokuda kwa Jesu Kristu. Mwari wokudenga ngave newe, akukomborere, akuropafadze, akuitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen. Rega ndikunyengeterere. Baba, ndinokutendai nomukana wokugoverana nehama dzangu shoko rokukundwa kwa Diablos, shoko rokukunda kwa Kristu Jesu. Ndinonamata kuti muupenyu hwavatendi kwese kwavari nenzvimbo dzavari nekwavanonamata vari, upenyu hwavo ngaudemonstrate, upenyu hwavo ngauratidzire, upenyu hwavo ngauonese
kuti diablos vakakundwa, madhimoni akakundwa, mweya yetsvina yakakundwa, navaroyi vakakundwa nekuda kwaJesu Kristu. Ropa renyu ngarivakomberedze, moto wenyu vakomberedze, mweya mutsvene uvazodze nomweya wokukunda. Baba, dzidzisai vanhu venyu, simbisai vanhu venyu, tungamirai vanhu venyu, muvachengete nokuvarinda, muvaitire zvakanaka. Murangarire nyika yeZimbabwe, muirape, muinatse noutungamiri hwayo nehurumende yedu, muchitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.